Ngaziwai vanhu vaMwari, nhasi uno tiri kutaura pamusoro pemusimboti weMutsa kana kuti misimboti yeTsitsi. Rino izuva reGumi naMatanhatu rekuverengwa kweOmer. Naizvozvo tichatanga namaropafadzo sezvaiita ivo vakatanga nenzira iyi. Zvikanzi makaropafadzwa imi Mwari Baba wedu ariko kudenga, musiki wezvinhu zvose. Munotitsvenesa nemirayiro yenyu zvamakatema nezvamakatonga, asi makagotipawo kuverengwa kweOmer somurayiro. Rino izuva reGumi naMatanhatu, zvichireva vhiki 2 namazuva 2 okuverengwa kweOmer. Musimboti weMutsa. Imi makambonzwawo vakuru venyu vachiti tsitsi dzinotsitsirira handi? Chinhu chamunoziva chamakakura muchinzwa kana muri vanhu vati kwei, kana makakurira kuZimbabwe, kana kuti tsitsi dzinoparira, makazvinzwa? Sei vaidaro? Zvikanzi dzimwe nguva munhu waunoratidza tsitsi uyu, chinangwa chake hachina kumira zvakati twasa. Zvikanzi muroyi anokwanisa kuuya achikumbira mari kwauri, womupa netsitsi dzako, asi usingazivi kuti achaita sei nemari iyo. Zvikanzi shamwari yako inokwanisa kuuya ichikumbira hembe chaidzo nebhutsu, ichiti haiwa ndoda kuenda kunoona girlfriend yangu, womupa zvinhu zvako zviya, anobva akumbira zvakanakisisa zviyazvi. Asi pazvinodzorwa ona bhutsu yabvaruka, imwe haisina soo, imwe haisina hiri, hembe dzabvarurwa, dzamwaurwa, dzatindivadzwa, kana iri sutu haichaita kupfeka. Woshama kuti akomana, munhu wandanga ndaitira tsitsi ndaifunga kuti achabatawo zvinhu zvangu zvakanaka. Mumwe ndiwo waunopa hembe uchiti aiwa ndikuitira tsitsi, amboendawo anonyengawo zvimwe angadiwo nemusikanawo. Iye ndewo kutora hembe dziya nadzo kuna mai vake, wozonzwa kunzi dzakapedzisira dzaenda kun'anga dzakanoshinirwa ikoko. Ndo vanhu vaya vegodo, vefini, voruchiva, vanhu vasakarurama. Ko zvino wakanga wakanganisa here nekuitira mumwe wako zvakanaka wakanga usina? Ko zvino paunozoregera kuitira mumwe zvakanaka waziva kuti vanhu ava ndo maitiro avanoita, uchaonekwa semuvengi, semunhu asina tsitsi? Handizvo here? Kuti kuti munhu usina tsitsi, nyambirwa ndicho chakatanga, ndicho chakadzidzisa. Kuti wakanga une tsitsi huru, asi wakazoona kuti tsitsi dzako uri kudziitira mapere namakava, mhumi neshumba dzinorura, akanganisa kuti vamwe vaitirwa zvakanaka ndiani? Ndiye uya akabvarura sutu yako nokuuraya bhutsu dzako, kana uya akaendesa hembe dzako kun'anga achinopa mai vake kuti vaendese zvavo kun'anga. Muri kupanzwa ka? Zvinhu zvakadaro izvi zvinoita kuti vanhu vadzore tsitsi dzavo. Asi rino ano mavhiki atinenge tichiverenga Omer, tinenge tichitaura pamusoro paIshe wedu Jesu Kristu neunhu hwake, kuti zvinhu izvi zvaiwanikwa here pana Ishe wedu Jesu Kristu. Vamwe ndo vanoti tsitsi dzinofanirwa kunge dzine mwero. Zvikanzi kana uchipa, ipa zvine miganhu, kana uchipa, ipa zvakangwara. Muri kunzwa? Kana uchiitira munhu tsitsi, ita netsitsi dzakangwara. Zvikanzi vanhu vose, havasi vose vanodhizevha kunge vachiitirwa tsitsi, nokuti vamwe vanhu vagara vane huipi. Makambonzwawo tsimo dzavakuru venyu dzinonzi kurera imbwa nomukaka.
mangwana inofuma yakuita sei? Yokubvamburanya. Kana iye Ishe wedu Jesu Kristu akataura kuti musape maparera enyu kunguruve, dzichatsika dzotendeuka dzokuita sei? Dzokubvamburanyai. Saka zvinotonzi ipai makangwarira. Kana muchirakidza tsitsi dzenyu ngadzive nemiganhu. Zvikanzi tsitsi dzinofanirwa kutungamirirwa nenjere. Kana usina njere haikona kuita munhu tsitsi, kana usina ungwaru haikona kuitira munhu tsitsi. Nekuti hauzive, ita uchiitira zvakanaka, wakangwarira. Pane vamwe vatinosvora tichiti vakaomera vaya, asi vakaomera nechikonzero. Zvichida nhoroondo yemumba mavo ndeyekuti vaitopa zvakanyanya, asi pakazongoita vamwe vane godo vatinenge tichiti hama kana kuti shamwari, vanenge vachinyemwerera vachirakidza mazino machena, asi mumwoyo makasviba kuti ndoo. Nokuti munhu sezvandambotaura kuti unomupa hembe dzako kuti aendewo kunotsvagawo vasikana vanotionekerei, ofuma woita sei? Okuitira zvakaipa. Anenge achitoti ndamuwana, kumba kwavo kunenge kuzere nehuroyi nohwipi. Makambonzwawo ngano dzatinotaurawo kuZimbabwe zvekunzi pane chimwe chakakumbira chimwe kuti shamwari ndoda kuyambukira kune rumwe rutivi. Zvikanzi kwira zvako pamusana pangu apa. Zvida nditsiro magenga akanga akumbira garwe kuti ayambutswe rwizi. Zvikanzi kwira pamusana pangu, asi zvikanzi pavakanga vava pakati perwizi, garwe rakaita zvarinoita. Zvikanzi rikabva raita chamunyurududu. Zvikanzi tsuro akasara ofunga kuti, obvunza kuti ko ndeipiko iyi shamwari? Zvikanzi handizvo zvandinoita. Akada kukomburena akabva adyiwa. Muri kuzviona ka? Havazi vosewo vanokuitira tsitsi vanenge vane chinangwa chakanaka. Makambonzwawo karombo kaya kekuti mutongi gava maenzanisi. Zvikanzi kutonga mhosva kunoda wakashinga, kutambira chokwadi samutongi gava maenzanisi. Zvikanzi munhu akanga abuditse chiingwa muchizarira, mai akanga yakazarirwa kwemazuva, yakunzwa nzara, yakufenda nenyota nenzara. Zvikanzi paakanotekedza ndinoibatsira, ikati manje ndichaenda kupi inini? Ndototanga nekudya iwewe kuti ndiwane simba. Zvikanzi dai pasina mutongi gava akazopfurawo neipapo, munhu uyo angadai akaita sei? Akadyiwa. Nokuti vamwe vatongi vese ava vanga vati haiwa, iwewe dyiwa zvako, nokuti ingwe magariro ayo kudya munhu. Saka iri right pakudya munhu kana yamuona. Muri kuzvinzwa kaizvo? Tine maexamples akadaro akawanda mukati mehupenyu hwedu, meculture yedu, menhoroondo dzedu dzechishonaites. Namamwe marudziwo vangoonazvowo. Kana tichipa, zvikanzi kupa kwedu hakuziriko kwokugumisira. Kungotambidza munhu chinhu handiko kuguma. Munhu anokutambidza chinhu anokwanisa kuita nenzira dzakasiyana, nechido, nemwoyo chena, kana nemwoyo wakaomarara. Muri kuzvinzwa kaizvo? Asi kana tazviunganidza zvose izvi, tovhunzana kuti zvaiwanikwa pana Jesu here, sezvo takatarisa hunhu hwaJesu? Pane mifananidzo yandoda kumbokupai. Mimwe yacho yandakatotaura kare. Ndofunga takataura pamusoro pemukadzi wakanga wabatwa achiita upombwe. Zvikanzi akaunzwa navaJudha. VaJudha dai makanga makatarira muri kure, maitofunga kuti vanhu vari kuita zvinhu zviri right. Nekuti murayiro waiti kana munhu akabatwa achipomba anofanirwa kuita sei? Kuurawa. Zvaitoita kunge zviri kunzi vari kunzwa tsitsi kumunhu iyeye, kumukadzi uyu. Asi vakanga vane chimwewo chinangwa chekuti vabate Ishe wedu Jesu, vamupe mhosva.
ivo vaiziva murayiro kuti unoti chii, ko sei vakasina kungoita zvaidikanwa nemurayiro vari voga vasina kuuya kuna Jesu? Asi zvinonzi vakamunza kuna Jesu. Iye akati asina mhosva ngaatange nokutema mukadzi uyu, vamwe vagozotera afe. Jesu akanga atonga kuti chii? Anga atonga zvakanaka kuti zvakafanira pamurayiro kuti mukadzi uyu afe. Akatonga nehungwaru, akarakidza tsitsi dzine hungwaru, akarakidza tsitsi dzisingazomutsitsirira, akarakidza tsitsi dzine muganho. Muri kupanzwa ka? Nekuti vaJudha vakanga vane chimwe chinangwa, asi mukadzi aida kuitirwa tsitsi navaJudha. Uyezve Jesu Kristu akainzanisa vaJudha nemukadzi uyu. Akakanganisa here? Akaita zvinhu zviri pamutemo. Nekuti pamurau wechiJudha kana kuti pamurau waIsraeri zvinonzi anenge aona munhu achiita chakaipa akaenda naye kuvatongi, zvisinei zvinonzi panofanirwa kunge pane vai mawitness matatu kana mairi kuti nyaya isimbe. Hanti zvikanzi ivavo mawitness auya nenyaya iyi, kana munhu akatongerwa rufu, ndivo vanofanirwa kutanga kuita sei? Kukanda dombo rekutanga. Vamwe vose vazozvitevera. Nekuti pane vamwe vanhu vane system yemakhuhwa yekuda kumutsa ruvengo pakati pevanhu. Vanoenda vachitaura zvavanotaura vakavanda. Nyaya yozosara yayenyu imi makukakavadzana nemunhu aita sei? Ari kupuhwa mhosva uya. Nyambirwa inyaya dzekukrieta. Takanga tine vamwe varume vakadaro kuno kuNew Zealand. Takanga tine vamwe varume vakadaro kuZimbabwe. Ndinoziva kuti nyange kuna naUK kwamuruku zvinoitika misi yose. Pane vamwe vanhu vane kamweya kaya kekungoti vanoda kuona nyonga vanhu vasingawirirani. Ritori shave rekumba iri. Hazvina kuya zvega, zvangofanana neshave rekuroya rinowanikwa mudzinza dzimwe nguva. Mweya unenge wakabata. Saka kana musingazive kuti kune munhu akadaro, anenge achingokuudzai nyaya dzakadaro, agokupesanisai nevanhu achikutaurira kuti vanhu vazoti chakati pamusoro penyu. Imi munosara mutungana, iye akatarira achiseka zvake. Atofara, dhimoni rekumba kwavo riya rafadzwa. Muvangwarire vanhu vakadaro vanouya vachitaura zvakaipa pamusoro pemunhu. Ivavo ndivo vakaipisisa zvikuru. Hatisi kuti vanhu havana kuipa, vakaipa. Asi nyange namapisarema anotaura kuti, David anotaura achiti, munhu ane makuhwa haangamire mukati memba yangu, ndinomutsiura pakati pevanhu. Ipisarema ripi riye? Ndiro Pisarema 101, ipisarema rerwiyo rwakanakisa chaizvo, rwamunofanirwa kunzwa, nyange zvangu naye asingade kutaura pamusoro pazvo, asi ndichaimba pamusoro paro. Mapisarema 101, zvikanzi ndichaimba nezvorudo rwenyu nokururamisira kwenyu kwamuri imi Jehovha. Ndichaimba nziyo dzokurumbidza. Ndichangwarira kurarama upenyu husina chahungapomerwa. Muchauya riniko kwandiri? Ndichafamba mumba mangu nomwoyo usina chahungapomerwa. Handingaise chinhu chakaipa pamberi pangu. Ndinovenga mabasa avanhu vasingatendi, haanganamatiri kwandiri. Vanhu vane mwoyo yakatsauka vachava kure neni. Handichazovi nechokuita nechakaipa. Ani naani anoitira muvakidzani wake makuhwa pakavanda. Amen. Ndozvatiri kutaura kaizvo. Ivhesi 5 iyoyo. Ani naani anoitira muvakidzani wake makuhwa pakavanda, iye ndiye wandichaita kuti anyarare. Ani naani ane meso anozvikudza nomwoyo unozvikudza, iye handingamurege akadaro. Meso angu achava pamusoro pavakatendeka vari munyika, kuti vagare neni. Iye ana mafambiro asina chaangapomerwa achandishumira. Hakuna munhu anonyengera achagara mumba mangu. Hakuna munhu anotaura nhema achamira pamberi pangu. Mangwanani oga oga ndichaita kuti vakaipa vose vari panyika vanyarare. Ndichauraya vaiti vezvakaipa vose vabve muguta raJehovha. Amen. Makaita chinhu chakadai, hama dzangu,
munenge maenda kurutivi rwaIshe wedu Jesu Kristu zvakanyanya. Mungati Dhavhidhi aitaura mumazuva makare, mumazuva ekusaziva, asi kwete. Iwo hunhu hwataurwa naDhavhidhi ndiwo hwakanga huri pana Jesu, ndiwo hwatiri kutaura pamusoro pawo nhasi. Makasiya kuintatena vanhu vakaipa, muchagara zvakanaka. Kana ukanzwa nyaya, ibudise pachena. Ubve wazivisa ataura nyaya iyi, auya ape umbowo hwake pamberi pamunhu. Mangwana achakunyenyeredza, haangauye namakuhwa kwauri. Nekuti madhimoni ndeedzinza, anenge achida kushandisa vamwe vanhu. Dhimoni rinenge richida kufadzwa naicho chinorisimbira. Muri kuzvinzwa? Bvisai vakaipa panharaunda yako, vanhu vaunodyidzana navo, vanhu vaunokama navo. Bvisai vakaipa. Iwo usanyare kuti uyu munyarikani, uyu ihama. Bvisa wakaipa pakati pako kuti mangwana zvigare zvakakunakira. Tsitsi dzinotsitsirira. Wakachengetedza munhu akadai, mangwana achakuparadzisa. Muri kuzvinzwa? Kristu akati mushure mokunge vaJudha vaenda, chinzwai Kristu zvakataura. Zvaaireva achitaura mashoko ekuti neni handikupewo mhosva, enda zvako. Hazvina kureva kuti mukadzi haana mhosva, asi akutoti according to the law, according kune murayiro waIsraeri wekuti panofanirwa kunge pane mawitness ekuti waita chakaipa. Hapana aripo. Saka zviri kureva kuti vanhu ava vauya nenyaya yekunyepa kwauri, vakunyepera, vakupa mhosva pamberi pangu, vakati nditonge nyaya yenyu pakati painyu navo, pakati pako newe navo. Zvino ini zvavabva, ini neniwo handichakuita sei? Handichakupa mhosva. Chienda zvako. Mashoko anoteera ndo anozoratidza kuti munhu akanga ane mhosva. Jesu akati usazotadzazve. Muri kupanzwa? Kuteverwa kwemurayiro naIshe wedu Jesu Kristu kwanga kwakadzama-dzama. Zvimwe zvinhu zvatinoona mubhaibheri izvi tinenge tichingoona kunge zvinhu zvaingoitika nyore nyore. Kwete, murayiro wakanga wakasimbiswa parurimi rwake. Akanga asingangoita chinhu chete, kana kungoita tsitsi pese pese. Kwete. Chinzwa imwe nyaya yatinoda kutaura pamusoro payo, kuti Jesu akanga asingangoitira tsitsi kumunhu wose. Takambotaurawo nyaya pamusoro pemukadzi weSirofenishia, weSirofenika. Amen. Iko kuti Sirofenika kunorevei? Kunoreva pane imwe nzvimbo, munhu anobva kunzvimbo inenge iri pasi peSiria. Kuti Phoenicia zvinoreva mubati wamabasa amaoko. Saka makaenda pabhuku raMateo, dzimwe nguva rinoti munhu uyu akanga ari muKanani. Muri kunzwa ka? Makaenda pane bhuku raMark, munonzwa zvichinzi wakanga uri muGiriki. Zvichireva kuti pamavhangeri ose maviri ayo anotaura nechokwadi kuti munhu uyu akanga ari anga asina kudzingiswa. Nyangwe zvakakanga ari mukadzi, akanga asina kudzingiswa. Amen. Isu totarirawo chikonzero chekuti Ishe wedu auye kunyika yaIsraeri. Zvikanzi ndakauya kuzoponesa makwayi akarasika aIsraeri. Ndikakutsanangurai kuti akanga asingangoponesa vana vaJakobho chete, asi pakuti Israeri aireva munhu wose wakanga aripo musi wapiwa murayiro pagomo reSinai. Zvichireva marudzi akabuda naIsraeri navana vaJakobho pavakabuda muIgipita. Asi zviri kunzi makwayi akarasika aIsraeri, zvichireva kuti vanhu vane mutemo waMwari vari kurasika panzira yavo. Saka achiti ndakauyira makwayi akarasika aIsraeri.
Nekuti vanhu ivava vakaita sevasirofenika vaitonzi imbwa navaIsraeri. Tose taitonzi tiri imbwa nekuti takanga tisina murau waMwari. Ivo vaIsraeri ndo vaizvikudza. VaJudha vari pamusoro pavaIsraeri vose, kwete vaJudha sekuti vanobva kumba yaJudha, kwete, asi vari kutaura ava ndeve imba yaRevhi, vakanga vari vaprista navaRevhi. Muri kupanzwa? Vakanga vari pamusoro pemarudzi ose nekuti ndivo vaibata zvitsvene zvaMwari, uyezve ndivo vakanga vane mitemo yaMwari vachengeteswa naMozisi. Mukadzi wesirofenika Jesu akaramba kumubatsira. Zvino zvamunoti Jesu ane tsitsi dzacho dzakanga dzisina muganhu here? Uyai tiverenge chiverengwa ichi munyatsonzwisisa muone kuti muranda waMwari haasi kukunyeperai. Tinowana shoko iri pana Luka 7, ndi Luka 7, aiwa ndi Marko 7, Marko 7 verse 1 to 10. No. Marko 7 verse 24 to 30. Jesu akabva panzvimbo iyo akaenda pedyo neTire, akapinda mumba akasada kuzivikanwa nomunhu, asi akanga asingagoni kuzvivanza. Zvakaitika ndezvokuti paakangonzwa nezvake, mukadzi aiva nomwanasikana akanga akabatwa nomweya wetsvina akauya akawira patsoka dzake. Amen. Yatimbomira ipapo. Chikanzi mukadzi uyu akanga ari mupfumi. Nyange zvake ainzi muKenani, akanga ari mupfumi nokuda kwetrade yavaita yekutengesa machira akanga akadhaiwa nezvitsvuku. Zvikanzi vaidhaya nepepo. Mazuva iwayo wakaonekwa wakapfeka pepo zvaireva kuti wakanga uri munhu wepamusoro-soro, uri royal, munhu ari pedyo neimba youtongi. Saka vainyanyoitira machira iwawo kune vanhu vane mari, naizvozvo vakanga vakapfuma. Imi makazvitarisa, vaIsraeri kupinda kwavakaita muKenani vakasikotora nyika. Asi ava vanonzi maPhoenicians, nyange vakatorerwa nyika, vakanga vane mabatiro avo amaoko. Naizvozvo vakanga vakapfuma kazhinji kupfuura vana vaIsraeri. Nyange vana vaIsraeri pavakanga vane minda, vakanga vanayo. Ndicho chimwe chinhu chandoda kutaura pamusoro penyika yekwedu. Nekuti hurumende iripo iyi inopa nyika kana minda kuvarungu, inopa minda kuvanhu vekuChina, inopa minda vamwe vanhu vokunze kwose kwose. Asi vanhu vakazvarirwa mukati menyika, vamwe havana minda, vamwe vachiri pawaiting list kusvikira nanhasi. Muri kunzwa? Ndivo vanhu vamwe chetevo vekunze kwenyika, varungu ava vanopuhwa migodhi. Migodhi taifanirwa kuita tichizvicherera isusu. Minda takafanirwa kunge tichizvirimira. Isu chatinofanirwa kuita kutenga technology kubva kwavari. Nekuti takanga tisiri vanhu vakaropafadzwa netechnology yakanyanyisa. Kana zvaivapo zvakaparadzwa navarungu vamwe chetezvo. Saka tiri kuona kudzoka kwezvakaitika mazuva ekuti nyika izotorwa navarungu. Imi mapa simba rose kuvarungu, mavapa pfuma yose yeminda nemigodhi. Vana veZimbabwe vasina. Saka vachakwanisa kutenga sei kubva kuna varungu? Vachatofanirwa kuita varanda vavarungu ka? Maona zvinoita huipi zvaunoita kana vanhu vachigara vane mweya yakaipa mavari? Muzoshamisika kuti nyika yakatorwa sei paye. Ndidzo mavambo ekutorwa kwenyika iwawa. Pamunoti vachena vakabva kunyika kwavo vakasikotora nyika, vaipuhwa mindazve, vaipuhwa migodhizve, vakapesera vakapfuma, vakazopesera vototora nyika yacho nechisimba. Vakanga huri ubenzi hwekungoti isusu tiri kutonga, ndisu tinofanirwa kudya. Saka muchiona dzimwe nguva vachiita kune hutsinye kuna avo vanenge vachida kuti sei, vanenge vachida kumbopindawo pachigaro chekutonga. Uroyi humwe usina ani akamboona ihwo, ende hwakanyanya kubata muhama dzavo. Zvinobva zvati zvitoto, zvoita futi uroyi. Hapana chinobuda chakanaka kuvanhu vatema kana zvakadaro. Mugare makazvingwarira izvozvo.
Atende mberi nekuverenga. Zvakaitika ndezvokuti paakangonzwa nezvake, verse 25 ndo patava. Paakangonzwa nezvake, mukadzi aiva nomwanasikana akanga akabatwa nomweya wetsvina akauya akawira patsoka dzake. Mukadzi uyu aiva muGiriki akaberekerwa muFenishia yomuSiria. Akakumbirisa Jesu kuti adzinge dhimoni mumwanasikana wake. Jesu akati kwaari, vana vanofanirwa kutanga kudya zvavanoda, nokuti hazvina kunaka kutora chingwa chavana uchichikandira kumbwa dzavo. Amen. Jesu ari kuti chii? Kunenge kutuka, tikangokuti kutuka, alright, tongofadzana. Kuti uya wetsitsi, panzvimbo kuti arakidze tsitsi, otanga atuka munhu. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi vana vanofanirwa kutanga kudya zvavanoda. Zviri kunzi zvinhu zvose zvandakauya nazvo zvakanga zviri zvevana vaIsraeri. Zvino kana ivo vapedza kudzidziswa pamusoro pevhangeri, richazouyawo kwamuri imimi, asingazvimbotanga zvapuhwa vana ava, nekuti ndivo vakapuhwa mirayiro yaMwari. Ndozviri kutaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi hazvina kunaka kutora chingwa chavana uchichikandira kudzimba dzavo, kuimbwa dzavo. Imbwa dzingadye chingwa nedzimwe nguva, asi dzinotoda vari mafufa dzinenge dzichinanzva chiri pasi payo. Muri kuzviona? Imbwa dzinodya chingwa, wakachinyika mumoto dzinochidya. Dzinodyawo chakadaro dzimwe nguva, nekuti imbwa chaiwo zvaunenge waidzidzisa kuti iite ndo zvainoita. Muri kuzviona? Naizvozvo chingwa chaitaurwa ndezvo kuti muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi inini ndini ndakauya kuva sechingwa kuvana, kuti vatange vagutiswa, vachiona kuti zvokwadi murayiro wakanga wakanaka, uri mutsvene, wakarurama. Kana vazviona, vachauyawo nazvo, vagokupai mitemo yakanga iripo yapaSinai, vagokupaiwo nevhangeri. Zvikanzi takangotanga kuzvikandira imbwa izvi, hapana kwazvinosvika. Nokuti Mwari akarongeka, Mwari ane oda. Zvikanzi mukadzi uya akapindura akati, hongu Ishe, asi kunyange imbwa dziri pasi petafura dzinodya zvimedu zvezvokudya zvavana wani. Zvingotaura kunzi isu zvatagara panyika pano apa, tanga tichionawo vaIsraeri vachiita zvavo zvavanoita, uyezve takadzidza pamusoro paMwari wavo nomurau wavo. Sezvo tiri pasi pavo, tinotogara tichichengetedza tiri vatorwa vanochengetedza mirau yaIsraeri. Kwaireva nhema here? Hazvipo here pamurau waIsraeri kuti mutorwa wose anofanirwa kunge achichengetedza mirau iyi? Zvikanzi kana achida kuzotambawo nemiPaseka kana mimwe yemutambo, anofanirwa kunge akatodzingiswa uye achigara nemi, uyezve achiita sei? Achichengetedza mirau yaIsraeri. Ndokuti adye Paseka. Zvichidawo mukadzi uyu akanga akatotendeukawo namazuva iwawo achinamata Mwari waIsraeri. Zvichida akanga achinamata Mwari waIsraeri, achinamatawo zvifananidzo zvake zvingazikanwa. Asi panyaya yekuti aigara pakati pavanhu vaIsraeri, zvinoreva kuti aiziva tsika dzevanhu ava. Tsika yavaIsraeri yakanga ingori tsika yeBhaibheri, ndiyo tsika yemurau waMozisi, ndo tsika dzavo idzodzo vaidziziva. Verse 29 ipapo akati kwaari, nokuda kwemhinduro yakadai, enda hako, dhimoni rabva pamwanasikana wako. Akadzokera kumba kwake akawana mwana wake avete pamubhedha, uye dhimoni raenda. Amen. Tsitsi dzine malimits. Jesu akanga asingade kuitira izvi. Dai pasina kuti mukadzi akarakidza kuti anotenda. Handiyo nyaya yoga yakaitika iyoyo. Makamboendawo pana Luka 7 here, verse 1 to 10. Endai pana Luka 7 verse 1 to 10, munonzwa mashoko anobuda ipapo. Kutenda kwemukuru wezana. Zvikanzi Jesu akati apedza kutaura zvose izvi, vanhu vachizvinzwa, akapinda muKapenaumu. Imomo maiva nomuranda womukuru wezana aidiwa chose natenzi wake, akanga achirwara uye ava kuda kufa. Mukuru wezana akanzwa nezvaJesu uye akatuma vamwe vakuru vavaJudha kwaari, achimukumbira kuti auye kuzoporesa muranda wake. Vakati vasvika kuna Jesu,
vakamukumbira zvikuru vachiti, murume uyu akafanira kuti mumuitire izvi, nokuti anoda rudzi rwedu uye ndiye akavaka sinagogo redu. Naizvozvo Jesu akaenda navo. Amen. Vanhu vakanokumbira Jesu. Zvichida Jesu akarakidza kuti ko ndine chii chekuita navaRoma ini, sezvaakarakidza pamusoro pemukadzi weSirofenika uya. Zvanga atoramba akati handisi kuenda kunomubatsira munhu uyu. Akazoudzwa kunzi aiwa, munhu uyu anotida. Kutida ndokuita sei? Kutiteerera. Anoziva murayiro yaIsraeri. Uyezve ndiye anotikurudzira kuramba tichiita zvatinoita. Akatotivakirawo nesinagogo yedu. Uri kupanzwa ka? Naizvozvo munhu uyu chii? Mukuru wezana uyu akanga ari mutendi. Jesu akaona zvakakodzera kuti aende anomubatsira. Zvichida dai pasina izvozvo, dai asina kubvuma. Iyi ndiyo mamwe maexamples atinongoona mukati meshoko raMwari. Zvichida pane vakawanda vakarambira kuti aiwa, ima mufanirwa kuragidzirwa nyasha naMwari, nekuti hamuzivi zvadzinoreva. Hama wadiwa, musaitire tsitsi kune munhu asingazive zvaanoreva. Tambotaura pamusoro penguruve dzinotendeuka wakadzipa maparera ako. Zvanzi dzinoatsika-tsika maparera iwawo. Dzotendeuka dzokuita sei? Dzokubvamburanya. Zvikanzi nevakuru venyu musarere imbwa nomukaka, mangwana inofuma yokuita sei? Yokuruma. Tingopedzisa kanyaya kaya. Zvikanzi naizvozvo verse 6. Naizvozvo Jesu akaenda navo, akanga asiri kure nomusha pakatumwa shamwari nomukuru wezana, kuti dzinoti kwaari, Ishe, musazvinetsa zvenyu, nokuti handina kukodzera kuti imi mupinde mumba mangu. Amen. Muri kuzvinzwa zvataurwa nemukuru wezana? Zvikanzi hazvina kukodzera kuti imi mupinde mumba mangu, zvichireva kuti aiziva murau yaIsraeri, kuti hapana muJudha anopinda mukati memba yake. Vanenge vazvisvibisa vanhu ava. Imba yako ingave yakanaka zvakadii, ine tunhu tose, yakachena, ichigara yakakrinwa nguva dzose, pasina kana karara pamba pako. Asi muJudha anga asingakwanisi kupinda ipapo nekuti yanga iri imba yemunhu asina kudzingiswa. Kuri kudzingiswa kwashokwadi ndokuva nemirayiro yaIsraeri, uchiiteerera mirayiro yaMwari, uchiiteerera nokuiita. Ndokuzvinzwa. Mukuru wezana akanga akaita sei? Akadzingiswa. Ndozvaataura apa pavhesi 6. Chinzwa zvaanotaura pavhesi 7. Ndokusaka ndisina kumbofunga kuti ini ndive nekodzero yokuuya kwamuri. Asi taurai henyu shoko, uye muranda wangu achapora. Nokuti ini pachangu ndiri munhu ari pasi pavamwe, uye ndine varwi vari pasi pangu. Ndinoti kuno uyo, enda, uyo anoenda kuno mumwe. Uye anouya. Ndinoti kumuranda wangu, ita ichi, uye anozviita. Jesu akati anzwa izvo akashamiswa kwazvo naye, akatendeukira kuvanhu vazhinji vaimutevera akati, ndinoti kwamuri, handina kumboona kutenda kwakadai kunyange muIsraeri. Ipapo varume vaya vakanga vatumwa vakadzokera kumba vakawana muranda uya apora. Amen. Mozoverengawo Matthew 15 verse 21 to 28. Ndiyo inotaura pamusoro pemukadzi uya weSirofenika. Tataura pamusoro pemisimboti yetsitsi. Tikataurawo kuti dzimwe nguva wakaitira munhu tsitsi, unozonzwa kunzi akaita chakaipa pamusoro petsitsi. Zvikanzi wakamupa plate yehupfu kana kuti mbenge yehupfu, wakati shamwari unobikawo nhasi, unozonzwa kunzi wakanyeiwa kune imwe imba uchinzi tuhupfu twawakandipa ndaisingade kutombotugamuchira, funga tanga ndipe tuhupfu twokutamburira kudaro. Anotsvinya, anozvida. Iwo ndiwonenge wakutukwa manje. Raini rose rotokutuka zvinzi hai akataurwa nemurombo uya kuti anotsvinya, anotuka. Iwo akanga uchibatsira munhu. Tataura wesu kuti tsitsi ngadzive nemugano. Tikataurapo pamusoro pemukadzi akanga abatwa achipomba. Tikataurapo pamusoro pemukuru wezana, pamusoro pemukadzi weSirofenika. Tikataurawo kuti nyaya yamutongi gava maenzanise
Kana vamwe vasingakazive karombo aka, vatsvagirei paYouTube vakanzwe. Tikataurawo kuti tsitsi dzinotsitsirira, ngative netsitsi dzine mwero, tsitsi dzine miganho, tsitsi dzinotungamidza njere. Nhasi uno zuva reGumi neNhanhatu rokuverengwa kweOmer, tanga tichitaura pamusoro pemusimboti weMutsa cheSabata.